Zimu Reality ITV. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Tiripo program Muchiround chandovhizitira ma-artist tichimbodiscussa tichimbotaura kuti vari kuzvifambisa sei uye upenyu vari kugona sei panguva yecovid inoyi. Muzuva ranhasi ndakwanisa kubata Ndunge youth change chimbomubvunza kuti question 1 2 3 zvatokwanisa kuti muri yeZimbabwe izive uye zvavo vanofollowa Zimu Reality ITV vazivewo. Welcome to Zimu Reality ITV, Mr. Ndunge. Ndinotenda DJ Sparks. Ndinotenda. Neno ndinotenda kuti ndajoinwa nechini. Ndizvo mukuru wangu. Saka ona first question yandinayo. Ona kwini ona wakamboibvunzwa kuti kune vamwe vanhu vanozviziva but kune vamwe vasingazivi kuti Ndunge youth zita rake rekuberekwa nenzara. Okay, zita randakapuwa namama nadhindi ndinonzi Give More Bonde. Give More Bonde. Ndifunga makuzvinzwira makuzviziva kuti anonzi Give More Bonde. Kuweza vazhinji tongozva kuti Ndunge youth. Right, next question yakamira sonda. Makatanga kurova marekodzi rini? Marekodzi ndakatanga kurova long time back. Zvikuma 2010 What 2010? But pa 2010 pa 2010 wanga kutonzi Ndunge youth kana kuti wanga ine mwezi zita ravashandisa. Aiwa ndai ipapo 2010 ndenzi Give More Bonde. 2011, 2012, 2013, 2014 ndobva ndanzi Kidza P. 13, 14, 15, 16, 17 ndibva pa 14 apo kusvika pa 19 apo ndobva ndangonzi Kidza P. 19 ndanochinja ndangonzi Ndunge youth. Ngori kanyaya transfiguration ngekuti we change from point A to point B. Wese izvi ndakatochinja futi. Aiwa izvi ndakachinja ndapapa wemarudzi. Kunzi father of two, baba two. Baba two. Baba. Ndafunga makunzi baba Abraham. Aiwa ndimbo ngiti. Right. Saka chicha kuinspire Ndunge youth kuti uzofunga kuti ndakurova mangoma panapa. Chicha unonga kuti ndinje ndakaona kuti ndakurova mangoma. Tinoza magidezi to inspire kazhinji zvoizvi. Vamwe maartist anongoimba muZimbabwe bhazi chikwata chana Badman, chana Chakidi, chana Dadidi, chana Smash, kala dzanyinji chana Smash, chana Jalafu, chana ndovanhu vakainspire generation yedu moda style. Kudanzo tracer vanhu vese vanoimba izvi anoita kunge ningi. Anenge ane kainspiration kanenge achitora singanowana mukoma ngiti simudhanzo yese tinongoinspire nevamwe vakazvitanga tichingoenda. Ndifunga pacheke ipapo. Right. Saka from pakatanga iweyo kurova mangoma ma-challenges wangati ma-challenges awaisangana nawo ndapi? Ma-challenges ndakasangana nawo kuti kurova mangoma akawandisa. Tiri munhu akati tsoka isiri kuri Ndunge ndikachikidzirwa neZimbabwe yese zvekuti munhu wese aita kandononditi uya kuda kutsvaga kufa. Kusvikira padhina vachivamba kuti munhu akufa. Pozi iye akasira mushonga vana vacho panomwe agadzwa ndiye achakura iye but challenge yomboenda ndinayo but 2050 ndiye nchingoriko. Right. Andina kwandoenda. Saka ma-challenges wasangana wakabva pazita kuti maybe nezvakaimba pasong yayo kuti maybe vanokwa kushidzira ayo ndo biggest challenge ndasangana nayo. Right. Chero ma-DJ kumaredio ndainenge ndaikosvika kuti ndisaka usikutyira every DJ mboteza ma-interview kana ripo pamwenzi saka usikutyira kufa. Wena ambozvifunga kuti pano magatsai nawo kwena amuva nditi unochengetwa nenyasha. Ndandine question yangada kuti ndikubvunze lese kuti mbozi ndingasong nowani yako yandakanzwa yavaimba vachiti lo mukoma level dzinofanana. Saka but paukataka kuzvinzwa ukafilo sei? Ndakabatikana because su tinorirana nevakoma tinoshanda nechisport stable saka network yemangoma chachaiyo yanga yakatika timinzi tipapa future yevanhu mangoma chachaiyo yanga yatokatika zimudhanzo yanga yaparara right ndozani because kana munhu wechibvumwe 5 izvi ukabva 1 izvi zvinoedza kutaura kuti iwewe wachona watodisable saka zimudhanzo yanga yadisable yanga yashota. Saka tanyanyobatikana sevanhu vanoswera nevakoma vanozoshanda nevakoma takazonyobatikana zvakanyanyisa but isina yazvo taikwanisa kushandawo hedu nemamwe maproducer enda tiri kungoshanda nawo but panoona mukoma tatabatikana tatasuwa ngawatisira nzara mumba. Saka iwe uri kuona where do you see yourself in the next maybe 5 years? Chatona njuri muZimbabwe ndazotora Grammy kana Pit pana charitora ipapo.
Saka muri 5 years muna ngavatutora pagoni kunobaba kana next year ndotomboti ndimbo nyatsokuita zvekuti ndimboenda kumagirami nekumabheti at least ndo zvinhu zvandikuita space segirami because bhiti zvani mandakatorwa nani nashasha saka at least ndakuda girami ni alright saka mukutongerawo zvipi this year 2021 changotanga pane zvamakatongera wewe papoti nezvatikakurongera tinotobudisa ngoma manje izvi tinera tinobudisa ofisi ndine mukadzi nevana tine aiwa gore timakolabhisa aya tikarova takwabudisa isa ana mukoma kalazi ana mukoma jalavu takwabudisa izvi takwabudisa isa yatemboposta muinstagram apa takwaindisa kundogore rachonaka iro apa expecta yepa tichangobudisa zvedangori masingle aiwa tinosisekedzana kusvika gore richipera richivhagwa ndine status ine nambona namukoma makingwazi zvakamira sei panenge pane urongwa iro roda kuda zveipapa mai very soon iro takatorwa namakina mukoma makingwazi da uri kundisa ipapa alright maybe this week papa musi wa14 tinemufutira takarowa ipa roda kuuya futi tine video kawani samugara makati tongoramba tichasi tichipura hatisi kumira saka music yenyu kana paine maybe vanoda kubhukai kuti vauye kumashows because lockdown yaramba yakatilokera maybe pane zvimwe zvichaita se zvichaitika lockdown yabva yapera kana kuti chii saka vangoda zvekubhukai vanokubata ipapo uyezve futi vanonga vachida music yenyu vanokwanisa kukubata panhamba dzipi kana vanoiwana sei music yenyu right vanoda kundibata vanoda kucommunicata neni vanongoenda painstagram kana especially vanhu vanoma uptown vanoita zvemainstagram ungonofollowa page rakanzi Ndunge Youth Official 10 great number 10 unofollowa ipapo ukaenda same mune Facebook chinhu 1 unofollowa page rangu Ndunge Youth Official 10 pa YouTube Ndunge Youth Official then kugeto kwedu mabhando anopisa mukoma munoziva kudai nekudai asoma wani vapo ndoyo kuti kana uda music vanokwanisa kundibata kana uda kundi anything chine zvekuita nemusic chine zvekuita nebasa chete chitondinde mberi topa ndotopa 0779 exactly 31 71 78 topa namba dzangu ndozinoita zvese ndinofunga namba dzandunge madzinzo kana paina asina dzinzo ndidzo namba dziri pascreen apo padzanoita se panokwanisa kudzitora ipapo waiti mukoma Ndunge thanks for coming anditi ndinotenda kuti makwanisa kublesa chirongwa chedu chinonzi chepazimu reality tv chinonzi Muchiround chandichivhizitira maartist tinzwa kuti maartist ari kuzvifambisa sei vari kuzvionawo sei saka ndofunga tasita zva kuti mukoma Ndunge yedu anowanika sei tinowafa kutsvaga sei namba todza wati serious thanks for watching. My name is DJ Sparks Zimbabwe once again ndiripo pachizimu reality tv patinongwavha malatest patinongwavha nyaya dzinenge dzichipisa patinongwavha kuti tizive kuti maartist ari kuzvifambisa sei ari kuzvionawo sei. Thank you.